Right, taura nyaya kuti pamusoro ichangami ndakabato mukadzi wangu ana Clive Chigwada kumachina kuminchantafuna zwa 28 May. Mukadzi wacho akatakura mabhegi yake akaenda nemukomana. Pana akutoda sokakureta kuti mai ndopindira kuti taura chokwadi gozi ndokuvhiya mukadzi wangu pamusoro ichangami chekutanga ndokumbira regero nemukomana zvishuwa mukadzi akawanika kumba pangu but nenoizi yakazoitika vakomana vanondowanisa mukana wekunditaure kuti zvizvaitika mukadzi aidana neshamwari yangu ndegara naye shamwari yako yagara naye ndegara nayo inini saka zvakazoitika ndezvekuti mukomana ndakwanisa kutaurira naye ipapo pakazoitwa musangano ndobva ndadedzwa futi ndasvika pamusangano ndo ndataura kuti zvishuwa zvinhu zvakaitika ndakamukumbira regero zikakumbirwa ndikuita kuti munhu akaonekwa mumba pangu asi munhu andana nemukomana ndaigara naye vakomana ndopa vakatotanga kutondiataka nokwatondirowa mukomana wagara naye ari kubva musi waitika nyaya yacho akabva aenda anogara kusereketo inini ndaigara naye nekuti angatondikumbirawo kuti ndikuitira distance yekuzoya pabasa anosenza pamachina aita zvekufilisa magasi pakakontena kari papamachina iwa zvirwa here but pandakasvika uye ndianga akakira mukadzi wangu mumba iye ari mumba macho ndichisvika pamba ndakatosvika ndichitomukumbira ndikandikumbirawo kuti ase ndikutsvaga mukadzi wangu vanditi mira ndimbopfeka ari ure ndamira ndakatoona kuti angasi kuda ndipinde mumba zvikanzi ndichibata dhonda ndakuchipinda mumba zvikanzi ukapinda mumba umu ukashaya mukadzi wako ndikusvitsana parefu nemukomana ndizvo zvesha asi munhu ane nyaya handingazomupikisa hangu zvakawanda asi inini zvakaitika panyaya yacho iyo ndizvo zvandataura ini chandakamurambidza mukomana ndechekuti vasaite sei because uyu aida urwa mukadzi ndobva ini ndazviramba mukadzi zvishuwa mubanga akapinda zvakaitika inini shamwari yangu ndaigara naye saka inini ndambiri mumba ndakatorarama kana wazofunga demo ratakurwara rakakura unotsvaka shamwari yako igadzika muisire mombe dzake ina uri chikomba kana usiri chikomba toda kuona mukomana waigara naye anouya wotsikinira mhosva toirovera kumuridzi tingaweste nguva bana uyu ndiye chikomba zvese hauna kuramba ukangwara waitouya naye kunoda manje iwe wabva wamusiyire haipapo ndopa ndatinganisa bhosi kubva musi wakaitika nyaya inanisa ndamuonawo muisire mombe dzake ina muisire nema$300 mwedzi uchipera swa 30 mufana wangu uchisaina tinoda mombe 600 ichiuya kuma July achipera uchiuya neimwe 600 une chemo chemo ndinacho ndechekuti indaida upiwo mukana wekuti ndikwanise kuuya naye mukomana wacho ndakupa unoyanzwa 39 swa 29 30 but mari chengete gadzira mari yako chaji kana ngati zvinhu zvichataura mukomana angasina kuuya kurura iwe chaunoita kana wamuwana ibva mutisha mwari pari kudiwa mari ndakachadzwa so motoya makabata mari yacho andinoda kuti mwaoko aripire mhosva nyaya ndiyo imombe ngani 4 mari ndiyoyo 600 kudiwa musichi swa 30 tinongochinja zita chiri chisarako kana akasawanika zvinhu zvaitirwa tobhura iweyo wakawanikwa mukadzi womunhu uchipfeka futi tipei vangwe asi mene mbopfeka pana